Wati mai wako ndiye akaronga newa undirera mombe zangu, mombe zishoma idzo wakatora zangu mai kundicheka. Amai makachinga here kundicheka mai kundicheka makadii muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvekare nhasi tangoti tibva tingaita ka sort of ka reaction katinako asi ndisati ndanyanyopinda imomo tinongoti happy month to everyone who is watching this video. Kana usati wasubscribe pa this channel LPT Media, just subscribe, turn on the notification bell, kadaro unenge wasimbisa basa handitika right. Nhasi pane ka video kada tingotaura nezvako. Nhasi ndaine topic yengozi idzi nyaya dzinotyisa dzemwe idzi tine tisingatonzwisisi tida kutonzwisisawo kuti zvii zvinenge zvinyatsotora nzvimbo. Lately pane zvatachiona zvakati wandei nyaya dzengozi, vanhu vazourayana, ngozi yazopfuka yazoita sei. Tida kutonzwisa kwamuri maviewers kuti nyaya yengozi munaiona sei. Is it real? Is it ndikutadza kunzwisisa. But pane video randinaro. Video iri rine a lot of questions to be answered and a lot of answers dzinoda kuti tigonyatso-nzwisisa. So pane nyaya yaamai nababa, pane muzukuru zvekare aripo akubudirwa nengozi yabamunini anove ndiye munin'ina wababa wake. Iri kutaura kuti baba naamai vakandiurayira upfumi hwangu, mombe nechichichi, mwana wangu akutotambura. So muri Zimbabwe munodzinzwisa sei nyaya dzengozi uyezve munozviona sei nekuti mwana ari kunzi akazvarwa baba munini vanga vatoshaya kudhara. Saka tingati mwana akaudzirwa here kana kuti mweya wemunhu wakafa ndo wanga uchitaura pamwana. For your views and comments, sunungukai kutaura mu comment section muchitizisa kuti ndezvipi zvamunonzwisisa uyezve kana zvichinzi ngozi chii chinenge chinyatsoitika, chii chikutora nzvimbo. Uye chimwe chinhu chatinonzwisa ndechekuti kumuka kunonzi mweya wemunhu akafa amuka anomutswa here or is something chinongoitika kuti munhu akafa achirwadziwa or pane zvimwe zvinotoitika zviri kunzi munhu azomuka ngozi. Tingapedze nguva tichitaura, ngatipinde muvideo redu tinzwe kuti zvii zviri kumboitika. Milton Johani Chizinzwa Johani Manguruwe Johani Manguruwe na Milton Chizinzwa Johani Manguruwe nani ndiani akawa Wati mai wako ndiye akaronga newa undirera mombe zangu, mombe zishoma idzo wakatora zangu mai kundicheka. Amai makachinga here kundicheka mai kundicheka mai wacho uri mai uripi
Izvo zvikutaurwa mai. Amai, musanyepere wangu amai. Taurai chokwadi amai, mweya wangu uzore. Mundipe zvinhu zvangu zvamakato. Mundipe zvinhu zvangu zvamakato. Mwana wangu vari kutambudzika. Vanhu vamakauraya vari kutambudzika. Vari kuda kuzorora amai. Vanhu vamakauraya vakawanda. Vari kuda kuzorora amai. Amai. Mwana wacho akauraiwa munin'ina wangu iye mwana uyu akasati azvarwa atanga azvarwa zvakangeni paiti Hanzvadzi yake akauraiwa munin'ina wangu toti baba mwana uyu wakaurawa mwana wake pakati penyu. Mwana akauraiwa. Wamuri kuzivi kuti akauraiwa. Kutaura wacho pari kubudira mwana wenyu apa uyani. Ya, muri Zimbabwe mamuchingozvionera nyaya yengozi. Uyu mwana uyoyo ari kunzi akazotozvarwa years after uyu akafa atita atofa. Ari kutsanangura kuuraiwa kwakaitwa bamunini vake, mafiro avakaita chichi. Tingaiti zite conspiracy theory oro ingava fiction yenyaya yakagadzirwa, because drama, tingati drama rakanoitwa pamba pamambo, padare pamambo kunoitira drama kudare kwamambo. It's a big stage for me kuti uite drama yenyaya dziri sensitive dzakadaro. Ameno muri Zimbabwe, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo maonero enyu, views and comments zvakatikoshera. Kana usati wasubscribe, gara wasubscribe, turn on the notification bell kuti unge uchiwana ma-updates edzimwe dzenyaya dzatichange tichiisa. It's bye bye for now. Bye bye.